kuda kubvisa zita rako mwari izvozvi. Aripo here asataisa zita rake mwari. Kana usati waisa zita rako mwari, chitouya uzoisa zita racho izvozvi. Uri panapa. Kana pane muroi akaita anything to do with your life on a Monday, we want to start with Monday today. Ndati zita rakaiswa mwari ne Monday, tuda kuribvisa izvozvi. Ndati zita rakaiswa mwari ne Monday, tuda kuribvisa izvozvi. Kana vakada kukuroya ne Monday, tuda kubvisa zita racho izvozvi. Ndati ndinobvisa zita rako nhasi. Ndati pane zita remunhu rabviswa nezita raJesu. Ndati ndinobvisa zita rako. Be set free in the mighty name of Jesus. Topwanya here. Varoi vakakuroya ne Monday. Pane akaroiwa ne Tuesday. Tinobvisa zita rako rakaiswa mhari nechipiri. Zita rakaiswa mhari neTuesday. Topwanya here. Ndati topwanya here. Ah, usikushedzera iwewe. Uruda kugara nevaroi iwewe, usikushedzera iwewe. Ndati pana akaroiwa nechipiri. Ndati aripo akaroiwa nechipiri. Ndati unoruta wega nhasi. Ende unoruta ropa rega rega. Ndati unoruta ropa rega rega. Patango punza hari. Abva atanga kuruta ropa. Ndati unoruta ropa nhasi. Zvavaka kuroya vachiita ne Monday, nhasi tiruda kupinda muTuesday. Pane akaroiwa nechipiri, nhasi unosunungurwa iwewe. Dimoni rechipiri, topwanya here. Topwanya here. Ndati chiname. Ini handidi. Dimoni reTuesday handiride muupenyu hwangu. Ndati pungwe. Pane dimoni rakauya muupenyu hwangu nechipiri, rakada kubata muchato wangu. Dimoni roro topwanya here. Ndati dimoni rechipiri. Ndati dimoni rechipiri. Rinobuda rega nhasi. Ndati dimoni rako rechipiri. Rinobuda rega nhasi. Unosunungurwa iwewe. Ndati unosunungurwa iwewe. Ndati chiname. Ini. Nechitatu. Andini namo. Pungwe. Ndati unosunungurwa chete iwewe. Chiname. Iwa usikushedzera iwewe. Ndati chiname. Ini handidi. Pungwe. Dimoni rakareka kubata nechitatu. Rofa here. Ndati vekubhangeti muripo here imi. Vekubhindura muri pano apa here. Vekumazoe muri pano apa. Vekuuzumba maramba pungwe. Vemuharare chitungwiza. Vefiyo. Vemumbare. Vekubhuruwayo. Ndati pungwe. Chiname. Ini handidi. Dimoni rechitatu. That Wednesday demon must die today. Topwanya here. Ndati nechitatu
wakaenderwa kuchitatu iwewe wakanonyorwa zita rako rakaiswa muhari zvakanza aroreke agare mune mutwe abhadharirwe pfuma ndati tinoda kuzvikanzura nhasi ndinobvisa zita rako muhari nezita rajesu topwanya here pungwe dimoni ranga rakakubata muna 2016 tinoripwanya nhasi nezita rajesu changa chakabata muchato wako muna 2016 achikubate muna 2017 nhasi tiri pachitatu we are on Wednesday pungwe chiname hini anjidi naizvozvo ndopwanya here mweya yerima yanga iripo pachitatu ngaife nhasi pungwe zvanzi nababa ndikuudze kuti jesu akamuka nezuva rechi naizvozvo so far so good takupinda mugrace Jesus appear akanyora zita rako nechina anga asingazive kuti jesu anga amuka muvakafa pane vakadzi vanoenda kuchina vachinokunyeya iwewe vakasvika kuchina vanenge vachitaura nenyaya yemuchato wako kuti vangadistroye sei marriage yako zvanzi pungwe muna 2017 handidi nhamo naizvozvo chiname jesu ini handidi nhamo saka pakanzi chiname takutoti jesu ndisunungure ini handidi nhamo jesu ini handidi waibata variko madzimai echina here uko ana Abigail nhasi tinokupai 5-in-1 kana wakatorerwa murume akatorwa nedhimoni tinodzosera mukadzi murume wako kwauri haleluya pane akatorerwa zita rake nechitatu tazviona nechina zvanzi tinobvisa zita rakatorwa nechina topwanya here zvanzi nababa upenyu hwako huchava nefavha kubva gore rino you will excel in the mighty name of Jesus I recover all in Jesus Jesu ini handidi Jesu ini handidi uri panapa your life will never be the same again I said your life will never be the same never be the same that it never be the same never be the same never be the same kusvika kwatingwe toda kurova demon nhasi zvine style vachakuimbira kusvikira waneta gore rino asi ndati uzvizive iwewe kuti your life will never be the same I said your life will never be the same was a Friday I said was a Friday I said it was a Friday. Jesu. Ini handidi. Friday. Taiziva kuti baba anouya nepei kumba. Asi pane akaisa zita rako nezita rababa akasunga kuti pei haiuya kumba neFriday. Dimoni rakatonyorwa kunzi baba neFriday vanoenda kupati havauye kumba vanozouya neSunday.
beya baba ausatu amboibona pane munhu akaisa zita rababa muhari nhasi ndoda kubvisa zita remurume wako muhari in the mighty name of Jesus tobvisa here Woza Friday Woza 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 Friday Ndati Woza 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 Friday Ne Friday tinenge tichidya mari yedu hallelujah Murume wako ari kutenga majarini ne Friday Uri panapa Kana vanga vakanyora zita remurume wako muhari vachitasa uye nepei pungwe naizvozvo sunungurwa ndati igore rako rino iri igore refever 2017 is your year uri panapa Saturday pane demoni ndinorambidza vanhu kuenda kumuchato nesaturday auroreke auchate muchato wemuzimbabwe ndeye saturday sunday kuchechi mande kubatsa ndati mukadzi wechechi inwe ukaroorwa 1 year off kubatsa uchimbobikirawo murume wako ndati pungwe wese akaisirwa zita nemuroi ngarife sunday hauende zvokumhanya ukasvika kuchechi ndiwo unongomanifesta chete ndati pane muroi akaziva kuti unoenda kuchechi nesunday muhari makanyorwa nzi ngamanifeste nesunday stereke naizvozvo tinoda kuzvibvisa pane vakatora hari vakaisa pasi pemvura vachitaura vachiteketera zita rako tinoribvisa nezita rajesu be released in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth in Jesus mighty name sunday tichanamata kuna baba vetu vari kudenga uchisunungurwa uchidzikunurwa in Jesus mighty name kubva muna January kusvika muna December upenyu hwako hunenge hune fever grace upon grace be upon you today grace upon grace be upon you today May the grace of our Lord Jesus Christ be upon you today. Nyasha, dzemwedzi nemwedzi nemwedzi ngatibe pamusoro pako nasi. 2017 will be a year unbelievable to you. You may be seated in the presence of the Lord in Jesus mighty name. Housekeeping. Kune vari kuita housekeeping. Housekeeping. Handinoziva kuti tinokupa mvura yonzi yawaini nhasi uchaimwa waini yacho izvozvi glory be to God kamuchirai where are you